Ndephi German? Ndile nani? Sure. Yeah. Nonzani? Chimbwa Mupengo. Kositele kubereko. Elvis. Oh. Elvis ani? Dick Blambi. Ayo, kwete ya. Ngori Dick. Spell Dick yacho. I don't need to spell that. D-I-C-K. Yeah, my bad. Ndiyo yo. Oh. Unogara kupi? Ndogara kumagaba. Magaba. Nenda nezve? Ninda chongo chemweya yengugadziro maoxide izvo zvekuisa mudheni mungwana zviri kukumba. Oh. Unoimba? Ndoimba. Wambobhadharwa here pakuimba kwako? Ndisati ndakangonongona mukoma reti tichingorwa kuti mafreestyle kwapana akanongoti hakuna chiro. Kupi wawanongo? Magaba iko. Blokani? Isingaiti mabhloko tongogara mukati kukoma kumwe mapoto. Uri mugunduru? Ti vamwe vamwe zvikudai nekudai? Toda kuti umboti paka freestyle? Haisi nyaya? Donedza chifreestyle tinzwa. Durunzi Chimbwa Mupengo Ukoma vei Infinity po Antinga pere pawa kumbe pura yemushawa Mandisapota lese mango makandide pawa Mandisha kudikira anudara mune pawa Chimwe chistayera chanda pinda nacho Ashamisika ndine rimwe sipa chansaka Karaye pakituru mazitete kurupo Nauya ndinokatira manda andisipo Anzimukoma hei vabudikira woso Akandinonga kumagaba andisipo Aivo wani vaitibisa po Madibisa imdauya andisipo Achafunduka vakawanta Anzingoma ndine power Furai machechi kamuma washitawa Ashamisika vese vafura mapawa Andi Chimbwa Mupengo shuwa chine power Ekaika Yesaya Ko zvaunenge uchamedza rimi Zvaunenge uchamedza rimi mfana Haina chipatani Chipatani? Chango mugawo Resho, asi urimbwa? Ndisimbwa But umwewo mbwa ndio akapinda mandisi. Kuma kwenye unembwa? Kuna imbwa. Asi noyera mbwa? Ndini mbwa ya yini. Sure. Une makore makani? Inini 18. 18 wakaenda kuchikoro iri mbane? Inini kuchikoro hangu anda kuzeni. Nda? Ngepiro tinonga wazoshairwa mari. Uprimary wakaenda? Primary ndaza kumondoro. Mondoro kupi wayo? Mbare. Grade 1 to 7? Ko form 1? Form 1 ndiyasina kuzeni. Saka una kana form 1? Ndiyasina. Zvokudaro? Ko baba namai varipo? Ndokana mama wariko but baba ndo wakashaya. Saka apa toti pakaonekwa munhu anokuti enda kuchikoro unokwanisa kudzokera kuchikoro? Ndozokera. Zvokudaro? Sure. Uri serious? Aiwa toona kuti zvinoita. Une foni here? Afoni handina. Saka manje unobatika sei? Inini handibatika. Muchiraundi? Anamba zvangoma rini? Wabata ri wabata ri. Hausi mbavha here mfani? Handisi mbavha. Hachimira vanhu. Unoita nezve? Inini ndinogadzira oxide. Oxide chii? Inoita kuti mupa muzuzira. Inogadzirwa cobra. Saka namba flow. But ndakanzwa inogadzirwa nemakondomu ka sometimes. Aiwa haigadzirwe nezvo. Inogadzirwa ni? Pane ivhu rinoshandiswa kugadzira masindi ya. Alright. Saka ndo unongochingwavha ngwavha. Mutsvaga. Moms vari kuno kana kuti vari kumondo? Moms vari kuyepoezi. Iwe unongogara wega neboys yako? Saka ugare kana mubloku kana kuda? Haingari kana mubloku. Unongochingogara pese unongoita zviri kuitika ipapo? Ko hembe dzako dzinogara? Hembe? Hembe wakangopinda muchiraundi ukangongwavha wakangonitenga iyoyo wakutopfeka iyoyo. Ko dzimwe dzacho dzaunenge wabvisa? Dzazi haunongotiriko paunozvipfeka panozvipfeka kuti panozvibvi wacho. Alright. Saka une marekodzi mangani mai manje? Marekodzi so far ndine 100 marekodzi akangomari. Ndiyo iyoyo. Saka una imwe rekodzi yekuti unokwanisa kuimba izvozvi? Akawanda. Saka regerera kaimwe freestyle. Iya yawaimba yanga ichinzi chii yawamboimba? Ndaimba handakanonga kumagaba yangomari. Ko yauda kuimba? Tere mwenzi. Inonzi chii yauda kuimba? Ndakuimba Chimbwa.
Aisi Chimbwa Mupengo Ine Chirengo Aisi Nyore unganzimusha here kana usisina kababa ariko wani vakafira futi kumagaba zvinonirwadza ndikazifunga ini ndikata aisijenja ariko wani baba futi vakachungamira amai futi ramwa here futi tochipika pana kutetereka nesangotongorasika dai mwari vekudenga hona itorasika aivazvisi izi tatambura amaidzokai mutore vana vamakangosiyanai amaidzokai upenyu uya wakurema nai takangokura tichitambura tindoziziva bati upenyu wakurema takuzviondera tainzira mbakusa azviondera pazvino bati right now amaizviwa ndazozira upenyu hunorema zviwa ndazozira vaye vanonzikura uone nengotiti vamwe futi vatopenga vamwe futi vanenge vachingozonyepa bati ndazviondera haisi nyore unganzimusha here kana sisina kababa vamwe vakapira futi kumakaba zvinondirwadza mkazi kungaindindika ndibvunza mukoma vangu iwo kafutika tandikata haisi nyore kuraka pasina baba iwo futi vakapira kumakaba zvinondirwadza ndikazifunga indika mukoma reiso ndikazifunga ndangairwa dzondibaya pamoyo inenge wondoshuwa kayepa chimoyo ndikazirangarira ndikazifungisisa kuzondipa matama kainoyerera ndikazifunga ndikazigaya ini ndikazifungisisa some nezvimwe zvandofila futi muropa rangu so aisinyore kukura kapasina baba vamwe vakafira futi kumakaba ndikatifungawo ndikazikayawo upenyu unoremawo amaidzokai mutoreka vana vamakasiyava amaidzokaidzokaidzokaidzokaidzokaidzokaika mutore vana vamakasiyava votetereka nesandoka muripo here amai awete aiwa unogona mfana wangu unoziva kuti unondifungisa unondifungisa soja love panga chatanga une nhamo dzako dziri kukunetsa namba yake inochimidza une zvakawanda zvokuti tiri kutoshuvira kuti uchi ubudirire saka watanga kuimba indava nekuimba iyi ndangozoti ndati munoti ndangonakirwa wangu nemangoma chino dzangu chigubhu nditoriwa mafreestyle saka ndakazoti hamba wangu chimwe changotengesa chi angoma but asina plani nayo zoti chazosvika kudenga saka ndani wawaiterera pakatanga kuimba before anokunakidza muzimdancehall Sauro na Grenade. Alright. Wakarerekera kuna Sauro though. Ndio wanaiterera. Handiti. Zoti wakaramba wakadaro unobudirira. Panoda discipline chete. But zvechikoro kaizvi. Ukuimba because of Namoka. Sure. Saka unongochingwavha sei kuti ndikuone ngori. Ndikatotenderedza maoxide yayo katiwa ne 2 3 4 hawatorarama. Saka unoita mari pazuva. Pazuva unobatwa ngachikuenda hainenge yakati wani. 20 mfana wangu zvinobuda. Kuti zviendera nokuti mashando sei. Akusunga ma $2 $3 $4. Ndabuda pambaye ndekarati manje kuda kwani. Iwo pamunogadzira yokuside memuri wangani? 3 4. Samuno makaita 20 maita 5. Alright, zvakunzwisisika manje. Asi pane mambuya unoshanda nawo. Ayo. Iboyzeka. Madhara unoshanda nawo. Wati zita rako chairo unonzi Elvis ani? Diki. Alright. Asi uri mubranda here? Wakara pafamasi? Chinetira mudhara inini makura ndakaita manje andonisa tsanangura manje. Tsanangura ndo. Makura ndakaita inini ndakura nchigana nezimenyini dzangu. Saka kusiyogara nani? Namumbi. Kupi? Kumundore ko. Alright. Wakakura chikugara kuzimara ndangozoyo kunyoko. Saka wanga uri mafudza mombe. Aiwa pamondoro ndeapa padhuze nepa Beatrice ka. Alright. Aiwa zvinofadza hatokushuwira kuti ubudirire. Saka anoda kubatwa vanobatana. Anobata mukomari. Ava vachadzisa namba dzacho. Wabata mukomari wabata nini ndobata wani. And une one record ka.
ichabuda iri paridhimu ipi? Hamai manje so ndakagara wakagadzira kumafans. Handiti? Inonzi rest in peace. Rest in peace. Yeah. Awite. Saka alright, uri kutarisira kubudirira here gore rino 2022? Ya ndo mashata topedza tipo noti zvinorambe. But najaji manje azvirambe. Azviramba handiti? Lazima sasa kanga notenda chimpano. Aiwa mukomari variko. Muri basa ndawa aramba wakadaro Wedzera. Waita basa mfana. Pane zvauda kutaura here zvandakangana kutaura? Aiwa hapana. Tongoti pamberi namukomari ena infinity. Hauna hama dzauda kumoresa? Aiwa hama dzimwe asi mogara dzakadaro tozodziona gore rinori. Handiti ka iri bo aiwa bo shudhu.